Where's your car? Oh, you should have stopped there. Pull your car in front here. Oh, here. Yeah, All right. yeah. So that you can go out. Nasi you're full on. I want a choice. Hello guys. Actually muramba muripo ndichakutaridza body viewing and ndichakumbira family so that you can see the body. You can see those vane moyo, you will see the body later on after the close relatives have seen the body first. Inini nangu ndaona kunoku. I've taken pictures. I was granted permission ne family yokutona pictures anzi ndizo maposter after kuti muone, but body viewing after hama dzaona I'm going to do body viewing with you, so make sure guys you tag everyone. As I told you guys, we are going to make noise about this. We are not going to stop here. We are going to make noise. One, government has to do something to this family. South Africa has to compensate the family because we are wrong people. Guys, keep on tagging others. Keep on sharing the life. Keep on tagging and sharing the life. Kasi kana usina ana yakazosimba usazoita body viewing anditi ehe. Guys, tega naye move matega futhi newe ku Zimbabwe vamunangagwa uyai muone mwana wenyu chuya muone nasi makangoti zima kangonyarara tiri pano itai muchitega muye kuzona mwana wenyu yai muone mwana wenyu amusati mataura anything. Takatomirira kuti mu respond, takataura ticharamba tichitaura kusvika ma respond. Tegai vanhu vekuparamenta vauye pano. High Commissioner, muri kumirira ndimi muri muno mu South Africa vana ve Zimbabwe. You haven't said the word as well. Toda kunzwawo kuti muchati chi. This is said.
Even light window. All right. Okay, all right. Okay. Right, Zororo taking our body home, our brother home. Zororo taking our brother home, guys. Zororo taking our brother home. Thank you very much, Zororo Pumulani. Thank you, thank you, thank you. Izororo iya kukava insuku zonke. Insuku zonke every day, every time, anytime. So thank you, Zororo Pumulani, for taking our brother home. Guys, stay tuned. I'm gonna show you the body. You are going to do body viewing with me. I already did, because I already did body viewing, but I asked the family and the permission to do body viewing with you Zimbabweans as well. Hello. Hey, I'm going to do body viewing with you. Musaenda, this is the time, guys. Say one voice. Let's have one voice. Let's have one voice, guys. Because today unonyarara manga it's you. Cannot it's your brother. One voice. One voice. Okay, this one Zimbabwe. This is the one that they are going to use to go to Zimbabwe. Alright. Saka luggage chasa uko kumasura murikuona. Papa ndokuti joina Zororo paya mazviona. Ukajoina Zororo uri kunoku, kambi yako ndiyoyi, luggage yako inokwana muchingoro. Andita. Yebhodi nenge ipo mota inde luggage navanhu. Tinda wakadara saka nditi zvakarongeka paya mazviona. Zororo joina Zororo. Fambe zvakanaka. Izo kukava insuku zonke. Right. Takwenda kune vamwe hande kuchechi ndatesa nditi hapana kudona mukutowedzera tikwenda kuchechi tese. Tikwenda kuchechi naika hande kuchechi. Share life, share the life, guys, share life. Zvakarongeka nti muri kuona zvakarongeka. Once again, thank you Zororo Pumulani. Thank you for agreeing to help our brother and the family. Amen, Beverly. Amen, amen, amen. Oh my God. Yes, it has, but ndakagara mumota mevamwe vanonyarikana ndakwanisa nditaure izvo ndiri munhu ndostandandoka. Vanozozviwa asi vasiri mota mandosida kunge ndikuva disrespect. Ndichitoagria necomment section yanenge ichitaura musaka zvimwe zvona zvinozokupisisai. Mona. Zvinozokubatidzira imcrossfire. Ndikaitimire nadzo isi. Yes, Grace, yes. Yeah, vari pataiti Zororo Pumulani izvozvi ndatova approacha nenyaya imwe vana veZimbabwe. Mumwe wedu akaita accident akadhumwa pane mumwe wedu guys akafa akadhumwa neuyu netruck
kupolokwana uko vari family mufunge nezuro izvo zvandiri manegotiations dzavo kuti vatore bhodhi iyoyo. Tichiri kutotaura nezvayo kuti vaendise bhodhi kumba. Handina kunge ndakuudzai because kufamily yanga isati yandipa consent sure. Ndosaka maona paya ndagarira iyeya iya ndambotaura iya maiwa mainzwa kai Durban iya saka nai mishua moda kama yakadii bedwe kana ntimiwo moda zvakanaka zvakadii. Kwaiko state assisted state ipi which state yosara ntauri mbombera ndipota ndaburuka muno ndikozotaura zvestate mbombera ndiburuke kana ndazoburuka tozotaura zvestate nasinziro ndakaona stepfather vari kumba kwefamily ukaona ndivo vaya vanga kwezva gomezo ndivo vaya vasi ndivo vaya havasi Durban havasi ungasizi kudebhera Durban ire yaisi kunoko akatofunga kuti ndemuno nomira nezorobhozi ndoyatibatsira aiwa iyo ndoyomira nebhozi yayo yatibatsira vamwe havatitopumurire nazvo but one vanofanga pa press conference havasana pana asi takangovamirira handina komishina yedu ambasadha rimunomu akanyara ndada kutobuda musana guys nditonyanya kunamatira munhu ndida petro yaya kuti yaya dei mwari vasatombompa kana 3 days kurarama ende dei kana kuti vamuchengeteka atangaona vana vake vese vachifa 1 by 1 kutopedzisira uya munhu aidira petro yaya guys ndida kutokuudzai munhu yaya nyangwe neni ndiri kutomunamatira kuti mwarika uyu asi munhu imhuka uyu imbomirai kumutora tangai nefamily yake nevana vake hanzi vanachafira mhosva dzemadzibaba avo hanimaona kana dzemadzitateguru avo ndopafanga kutanga ipo paya iye ozopedzisira asvuka nenhamo anyokuona anyatsokuita pain chaiyo ozopedzisira uye angambomira kufa kutange vana vake. aiwa vana vake ngavatambudzike fortunate imagine akatorawo ndakatorawo baba vevamwe vana zvokuti kwanzi vana havapindi aiwa akurumidza kufa pane zvaanozoona naye anenge asina kumborwadziwa akurumidza kufa munhu ngambotanga yatsonzwa pei ozofawo uyu de advorake uchini kipidi chake dziri kubloka road.
Usadaira. Fune ngaidzona uri kumira. Kanjumbo kanonzi woiro futi. Tawa pita kunogara marokesheni. Ha. Mino zvamungu izo anogara muno ndi. Masimba muno. Mbari cha. Akura. Niko vundo mwanisa takura. Ayo 24 hours. Akunyora ko. Comment section. Dishe kulinda ndanda. Mune ma elevator mamu kuti magetsi akaenda vanoburuka nawo. Kwa vanotofamba nedzada. We. Chikutendi loko. Kuva kana na vachituta zvakoma unoburuka sei zvinhu Todona chako ndo the quickest. kudona how kungunduruka ko zvinhu mawani ndokune club inonzi yemusika wainonzi summit ikunzi kwaiva vanenge vakashama vachifamba sina mabhurugwa imomo murogwi vanhu iripi iyi ndo entrance mumba wamo mune maitemu kuti ngetsamika usasiye usabude une kana senti zvako kwai vakadzi vakagara kubva padhuva vachipinda mukati asina kana mabhurugwa ndikati nai mwari makaita sekeumu ndo samiti yacho iyi iri muhubro yatonzi adult entertainment zvakaoma
Mazi baba dijimasi timbomira Elvis. Tuzozviona palater zvemazi baba dijimasi. Mabantu vazvayawo pakutadza zvinobadi. Zvinhu zvako chitemba kuti kouraya. Cheme umwe watozvifaitira kuda kurarama kuzviuraya. Dhudhula inosvika kunoku kwaparogwi kunoku dhula isviki kunoku taona inosvika kunoku vangasarwa haisvikika because ndokanourayigwa kuno ndokwanorogwigwa kunoku kwasiyana chero mapilzi chatosiyana bhakastembegi hai zvatosiyana chaiko ndakavhara mawindo guys ndakavhara mawindo ngaa inobvutwa zvesimateni grebhu vanoita kuno sara wakabata maoko vainda nacho chivona Yes, Donald, it's you, bro. Tasvika ndi? Ndinge tasvika. Noti ndikuona motikari iri kuitawo mazadzi neyoyo. Tinge tasvika but theater chiri papi? Haisi pano? Saka tina. Okay. Wotombotindira ibese ndozvokuitika oh thanks for the update ndatoshati kuti kuitei kwezi vacheme brother yavo vacheme mufo wavo mufo wetu uya nemoderedza ari kuiteiwo asi pamuromo here baba driving dzacho avharira mnafamba upinda pauti iye azopindawo zviwodi
kunokutizagara ai akani dzishona oi zvaine maflesi pamusoro kapakaipa musoro panotogara vanhu polisi airipo for protection vanogoitei chero vakamira mapurisa na zvavanoita tatosvika patheatre pachi tatosvika vasina polisi kutotungamirirai tasvika ndozvaanogona chiti zvonguva ida kudhereki vakatadza batsira munhuku bvai apa I'm not sure if all these cars will fit in. Is it? The parking space is short. Is it? So, but let's try. All right. Let's try and drive like good drivers. maivepi munhu achiura vavoda kukamutaurira zvoti kwaipakai apa totoita matumbu nokuhlamaridza dzimba purisa izvi togobiga purisa acho ari asi useless nogona kubigwa kuti
furira ndiripa grad kwa SIS-MELLY vatuke maprisa ndidugwe ndokuti furira yaiti tuketose kukana vakati vanogara nemashona kai ubva vati izvo mbuti tukatadi unoti chii simba zvomene ikona zikumindira kana muri kwanzi rest in peace Elvis mazimbo ose asina mapasungwai zveunopedza kana singomezi kitchen imo zvakaro upi ndewe hurumende ka Zimbabwe ambassador wao at least ambassador varipo tichawabudisa palife wabvuma ndiwa ndakatosunga dhuku yakasungika zvakanaka here yafamba nebhegi redu shamwari Fure. A big go to bata shit. That's what I'm going to a big. Hello. What did I say? This guy. What did you say? And is it? Wow. Sangana Ayo. You all need to be sakani kikiri ota yako. Sabu ndokubira nasi. Wakanya kukora iwa. Kwanu. Kani aya aninga Elvis. Piwa vana ai dzizoda po hama dzizacho mapurisa akadanjaira ndavarova zvekuti nhasi vanozvipanga vakanoita boxeni nhasi train rapano kumapurisa kuzara pano makazara towana pekugara ivava kana ndiri kumochari zvene yasikana Uda kupai full coverage. Hello. We are going to give you full coverage. Don't worry. Sacred moment of silence. Sacred moment of silence.
kuchinga kwakaipa. Vari kuchinga guys, hapakaipa. Siyabonga bantu bakithi sanibonani. Siyaxolisa sicela sivumele umndeni wakoNyathi, umndeni wakoNdlovu baqhubeke ngeprogram yabo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga, sicela i-moment of silence. Vanhu vasi kuda ambassador guys, people are angry at the ambassador. Vasi kuda ambassador, vanhu vari kudzinga ambassador pastage tozotaura tatoka. Yes, EFF iripo, EFF is here, EFF is here.
Namatolo. La la la, Upe Namatolo. La la la, Upe Namatolo. La la la, Upe Namatolo. What can
siyabona enjalo indaba mangaba abantu behlangane ngomoya omuhle ngomoya omunye sisalindele laphana ifamily ukuthi uElvis engene siphethe ukuthi stand laphana uthi useready urelease ingoma special for this event. With the standing, I tell you about what to stand with the standing for you come alay special for Elvis. Sabonani, injani sizwe sikamzilikazi sikamphakathi siyakhala sonke silahlekelwe umfowethu igama lami nguSteli Nyathi. So I composed a song and it is a song dedicated to our brother siyabonga kakhulu sizoyiperforma manje. Thank you. Siyabonga umhlabeleli omnandi iBhayibheli ukuhlabelela kuyamthokozisa njalo kuyamduduza odabukileyo masiyoke sihlabelela kanje asazi ukuthi kwenzakalani esizweni zomndeni kaElvis Nyathi kodwa manje
asinde nabo ngomunye wabaphathi bohlelo isikhathi sethu ngathi sesidlwe likade kakhulu engizobabiza phambili banikeza 2 minutes each ngizoqambu ukwenzela ukuthi sisheshe singene enkundleni siyabona ukuthi usengene umfowethu phakathi kwethu lana ngizocela umfowethu ubongani umncube asithi ngenkondlo 2 minutes uzolandela president weGiusa lesikhulumeli se-PPC ngemva kwabo sizoyeka umfundisi bese siqala inkonzo yabo. Sanibonani. Igama ngibonga ngokumncintiswa. Ngiyaxolisa inkondlo zibhalwe zabaningi kakhulu about Elvis. Kodwa nami ngidinga ngasho ukuthi kanti ngabhalani ngoba siyabonga uDesire website opedube onqaso. Kodwa I want to dedicate these 2 poems engizozenza lapha uElvis Nyathi. Sithupheka nje kungenxa yemibuso esingaphansi kwayo. Asikwazi ukuthi why Elvis efile. Okunye futhi esingakwaziyo asikwazi ukuthi why ephila. uNkulunkulu uyawazi konke kokubili. Ngicela ukuthi kini why Africa? Why Africa? Why are these readers called winners? Why are these killers called kings? Why are these presidents called presidents? Why Africa? Why? Can I start again? Why Africa? Why are these readers called winners? Why are these killers called kings? Why are these thieves called chiefs? Why are these killers called kings? Why are these presidents called presidents? Why Africa? Why? Gangsters with guns called governments. They pave their way by bullets, not ballots. They call their confusion a revolution. Their corruption is called production. Why they fill their stomachs full till they look foolish. Our poverty is called power. Our pain is called our gains. Why Africa? Why? Why are these idiots? Why are these liars called lawyers? Their tribalism is called nationalism. Can you hear well? They blame everybody else except themselves for their own mistakes. They cut our legs before they run a race with us. Then they declare themselves as winners. Why Africa? Why are we honoring criminals? My last poem, 2 minutes, it's Wounded Nation. In the land between Limpopo and Zambezi, there is a nation. In the land between Ramakwebana and Nyathi, there is a nation. A nation which has never tasted freedom since 1980. Nation sons and daughters who guarantee for freedom and majority. A nation now in South Africa. We are a nation with scars and wounds which were never treated. Sisizwe lesinamanxeba lesironda esingalashwanga. A nation with scars and wounds which were never treated. Sisizwe lesinamanxeba lesironda esingalashwanga. A nation which has lost pride, identity, and dignity. A nation with fellow countrymen who call them settlers. A nation with brothers across the fence who call them aliens. South Africa, we are a nation with scars and wounds which were never treated. Let's welcome on stage the president of Giusa. Comrades, I think from the general industries workers known as South Africa, I think the family of Nyathi for his tragic and unnecessary loss of life, and particularly
in the most brutal circumstances in which Elvis Nyathi lost his life. The reality, comrades, is that Elvis Nyathi was brutally murdered. Yeah. Yes. In the most bloodiest, in the most killer fashion that is imaginable. And I don't think there's a need for me to overstate the fact that nobody deserves to die in this particular manner. Yes. Especially for no crime other than being black, poor, and migrant. That is not supposed to be a crime. Yes. But the reality is, more than that, comrades, I think this is the time, this working class solidarity unit that we need as a black working class in this country. Because the question that we need to ask ourselves, why is it that Elvis has to die? Why is it that today, for you to be in this country, from Zimbabwe, from Mozambique, from Nigeria, is a source. The reality is that it's because we've entered a period of the most deepest crisis of politics, of economy, but also the fabric of the country is beginning to tear apart. And I think we're going to be able to say, what is the way forward in this situation? And I think part of that way forward from this has to be, we're paying the spirit of this country. Yeah. Yes. Where our brothers and sisters live here simply because they are from Zimbabwe. Simply because a handful, a handful